Tombo inda pampeta, mukambo ndinokateta, ndotoita meta, muwandichindirilita, saka ndosiya katota, vari kuda pia nekia. Ndinokwenda Tanzania, vakundidza zibanga zikolambia, ndatinonga tiende Namibia, pia nekia, ndofana svika nemafia, ndichitenda mawaya, narova newaya, vatikandira mawaya, bliki bleki tatsamaya nekia. Pia nekia, mabuda siya, pia nekia, mukamobosia, indo idazebu pia nekia, pia nekia, pia nekia, pia vanhu vamwari gedzai nimbotaura. Pane zviri kuitika zvichaitika zvakaitika zvisati zvaitika zvichazoitika zvichiramba zvichiitika. Ndaona vhidhiyo iri kunyangadza pasocial app yaHulengende D movement. Mukadzi wake achisaidzira munhu, mubate. Iye Hulengende abva aenda nekakumbo kake kakaita sedinhingikirwe achibva anotsika munhu, kurova munhu. Not sure manhingikirisi kuti chii chakakonzeresa apa, but violence against women is a no. It doesn't really matter kuti chii chaitika. Violence against anyone, maZimbabweans, ngatisiye netsika yekuti hanzi rovai zvamunongogara muchiita. No, that is not the way of solving problems. Ma-issues atinawo senyika, ma-issues atinocreata idu azokuafekta iwe waakuda kuzobatsirwa nevanhu. Vanhu vese vaivapo ipapo makatarisa paipai. That's not it. Hulengende hausi murume. Kana uri murume uya uchallenge varume ka. Toenda muringi iwo neni. Tombonyatsomboona vanhu vachiona zviri sanctioned. Toona kuti anobuda aine vhudzi mumeso ikoko ndiani. That's terrible. Munhu wataisapota kuti auye kuzoridza kunoko. Dai kuri kunoko mumwe wangu cancelled. No one will ever want to see you. Inini handichatombodi kana kukuona nemukadzi wako. Takakusapota ipa taisapota kunoti munoita chi? Dainetsana nevanhu kuseri uko ndichikurwirai. Vanhu kuseri uko vachinotora kuzonoti vana vedu vazonoita chi? Ma-role models vachitevedzera vana Hulengende. Hulengende unotsika mukadzi uchimusaidzira achidonha pasi nebhutsu pasi. You should be locked up for life. Mujere maunofana kuti locked up. Unogona hako kubudirira paipa but vanhu ka mangwana imimi vanhu vechikadzi mucharohwa seizvo zvimuchiramba muchisapota vanhu. Mangwana imimi masupporters tomboona kuti vamwe ma-artists vachiita zvinhu izvozvi dzingozvinyarara.
maartists ese kuZimbabwe mumwe wenyu ndiwo munoti the main man womuZimbabwe mumwe wenyu. I want some of you kuti muite mabollocks, muinde nemima females munoita kumiririra kurohwa kunoitwa vakadzi. Violence, gender violence is bad, it's terrible, it shouldn't be happening. Hulengende, you are weak. Ngamiswe iwo ndiwo unofana kuitwa cancelled in the industry. This fame yamakuita fame is getting into your bollocks. Fame yako yakwenda kuma bollocks. Fucking bologna. Sorry for the language, but I'm quite absolutely disappointed. We fight very hard here for things which affect the mental health of people. But imeme wanu munoita amtobosha understand. Let me do it like this. Bologna. Now get out. Ah.